ipo paita kuti vanhu vese vaite hasha, ipo pasisore kondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Maska chakanaka muri yeZimbabwe izinonawo tichitaura naSkimbo pasisore kondo TV. Nasi munhau dzedu chibata nyaya dzakasiyana siyana. Calaz mumavhiki apfuura Calaz akabuda mumapepa nhau chakaverenga nyaya yapinza rowa mukadzi. Apa ndiye munhu anoimba masongo achitanzvisa murove. Ndakabatikana zvikuru nekuti ndichiteerera masongo asi Calaz achindiudza kuti zvoni kana vanesana nemukadzi unokwanisa kumbobuda panze wozodzoka wapera hasha. Pandakashamisika ndiye nyakuro wamukadzi kubuda zvakadaro chiita kuti mbozonerawo mega. Olinda na Stunner tiri zvekare mavhiki imomo avairi vakatanga kuburisa kuti tunyaya twavo twakubohwa twuya. Stunner akabuda achiti haana mari yemunhu akatora achiita chikokuradzai muchinzwira mega. Zvino Olinda akazodzoka iye oti zvoni Stunner aimuudza kuti zvoni Jah Prayza musatanist illuminati chaiyo muchiita kuti mbozvira mega bozvobohwa wacho wese uripo pano. Olinda mune zvamakuudzwa zvamakuita sei longest time ndo skiri rake rekurwisanisana neshamwari dzangu inini wobudza ndisataure nadzo ngatimire kupesaniswa nevanhu vakauya nezuro. I've only known that person for 12 months ndikaona kuti this is not what I want and I left. I've never taken anyone's money. Let that be on record. Kana ndine chandakatorera munhu ngachitaurwa kunzi ichi because now I'm ready to speak. Don't fuck with me like this. I'm starting my new thing. I'm starting my new life. I am with Dion. That is what's there. Deal with it. Nyango zvikakugumbura zvikakurwadza. I know kuti urikuenda kumapostori uchita sei tikudzinzwa nyaya dzako dzese idzodzo. If anything happens to us, ndiwe iwewe. Let this be on record. Anondipa mari collaboration na Say Ford. Anoiziva mari yandakabhadhara we. Anomuziva kuti akamuwanira kupi Ford. Kana kuti kusapukira kwake ndokuda kuenda pamberi achinzi anoita tkuno. Yes, she did it for her husband. So what? What gold digging do you guys know? Gold ripino digwa pepa. Apana kana mari iripo. Don't get me emotional. Ahana mari ainayo. Kana aine chainacho mdziyo wainofungira kuti anawo ngauburitsa awisa apataura kuti I have this. Chaanoti ainacho. Olinda Chapel ndio ndikutaura. Ahuna chawinacho Olinda. Everybody knows that. Ndinogona kudza kuti pa sport chaipo mfana wangu inini wandakatora inini handitaure na Shastro because of Olinda. Andisukutaura na Trigger because of Olinda. Band race rakaparara. Ana XQ chaicho amusikundona nchititamana na XQ because of Olinda. Ndru drive when them face on Gaspiwa. I don't have a car because what happened to my car? Ooh, I sold my car because what did my wife say? No, tengesa hii mota hii yaite, tata tenga Benz, tata tenga chi. Nasi ndotanga ndanzi give me back my car. Kwa yangu ya maka nditengese because maiti mota yangu yaite. Report yekunyepa kuti upe Dion phone yandanga ndatenga ini. Pathetic? Very much. And stop saying kuti you no longer speak with XQ because of me. You stopped speaking with XQ because XQ went and joined Jah Prayza military movement touch or whatever they called military something. And you went on and on. Please do not make me, I'm begging you, do not make me show conversations that we had. Uchitaura kuti Jah Prayza na XQ varikukendra kunganga iwo. That's why you stopped talking to them. You accused XQ for joining Jah Prayza and you accused them kuti varikukubatira mshonga. That's why zvinhu zvako zvisiri kukufambira. And then we move on. You talk about XQ kuti you don't talk to XQ because of me. Dezongosikatara kuti XQ akaenda ku Epworth. Hanzi ku Epworth kune picture yako yakaiswa kwana Ningrini Kwanzani kuna wherever. That XQ and Jah Prayza actually have the equivalent of the Illuminati in Zimbabwe. And then you say, if anything happens, if anything happens, mapostori atiuraye sha. Kumapostori ka atiuraye, ati viringe vanu and stuff. Yeah? Olinda, she's very, very dangerous, Olinda. She's not innocent as you all think, guys. Olinda is always right. Yeah, she's never wrong. Customer followers, check. Olinda is always right. Queen Widwari right. Guys,
Olinda ndakamunzwa ina chinyeya Japi achitaura zviri bad about Jah Prayza. Akazvitaura akasanza kuzotaura takati chizvangu ndakuzvinyararira. Pane mawitness akaza angati eripo kuChicago akamunzwa nemuromo wake achizvitaura. Iye namagaya tek matsotsi haana mbosiyana namagaya Olinda itek anogona chinoza to play futi anowe ange ari innocent unge ndiye vanhu vanongomutanga iye akazvinyararira. Guys, musateerere munhu muri kuona kuti muroyi Olinda munhu anomuroya akamuuraya. Fair Olinda noroya munhu akamuuraya kumaposteri kwaari kuenda uko atatonorovesa munhu nemhene. Guys, be careful na Olinda uyu guys. So Jah Luv, kune nyaya yakabva kuitika zvekare mavhiki apfuura. Iyi nyaya yakabata vanhu vakawanda. Munoziva zvinorwadza kuti munhu unenge achipa mazita akawandisa, kuzviti Kangarini, kuzviti mwana waStembeni, kuzviti Chibaba, kuzviti hausi mwana waShameni, asi wozoonekwa uchinzipa vanhu hausi chinhu. Izvi zvinova zvinhu zvakabata vanhu vakawanda zvikuru. Chete kuti muzonderemega, asi so Jah Luv akazodzoka kuimba songo achidedzera iye kuti aiwa haasi chinhu zveshuwa asi zvinhu. So Jah Luv hachisi chinhu, mukadaro haridze pano. Akomana kana pacho kana chirungu chichinesa ngatitaurei neshona zvinzwirei mega. Yo, Father God, me come to you right now. Me always praise you. And also me have me wanna be bad man. Let me be friendly. Me not be envy. Let me cut nobody's network. You hear that? Kune vamwe vaimbi vari kuchachairika nekuimba akomanaka kana zvekuimba zvinetsa nemaregedza pane kuda kupa mapurisa basa. Chete kuti mugovhinzwirawo vakomana ndinawo panapa ava. Zviri nani vaendeswa zviri nani kupenga tichitsvaga mari pane kupenga tichizvidza mwari zviri nani kupenga tichitsvaga mari hama kunyangwe zvikanzi zvakaoma zvakaoma asi zviri nani abva kumai central MC Fire Chatman maereva matrue fights saka izvino zvitomboresa song yedu haasonyatso kuinzwisisa saka tomboresa kuti nyatso kuita kuti tirekodi mune zvakanaka vanhu vakatya bifi pano dzaivangana akati ikatyamadza pasi rino pasi pano tarirai zviri kuitika asi zuva nezuva ndinogara kunza tatimani kupi kwatichasvika mwari tsvaga mari pane kupenga. Apa ndopapera nazvo nhasi tusangana muchikamu chinoteera. Tipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Tipo pasiso rekondo. Paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha.